ndoda kutenda hurumende ye Second Republic ichitungamirwa nababa munanga mukana vari kutipa isu sema youth takabvira kare tisingawani ndotenda zve Sir Wicknell vakawanda vane mari dzakadaro asi havana rudo rwakadaro sezvamungona kuti pombika wana ndo mudziyo wapiwa nababa Wicknell kubadhibhala yatinge nezvari uchechi vari kumazvavatsvaga Saturday. Sakamona kuungana kwaita vanhu vachifara hazvirevi kuti vabhadharwa asi mufaro wanga vainawo uchati kuti pamabvisa pawedzera vanhu vangoti vagona mukoma tinozvitenda izvi makomborero aramba achiita sei achiwedzera mungosimudzawo vese vechidiki ndokwakananga zvino asi mafanis man Natogera izvenyomuti shepa asi ndevhudza ngomusa dzibata ndise matara nendepfu kumba nekubasa tiri mashefu matamo vekwangu vanokuza ndepfu vanogara vachipurudzira zvire hameno zvavo vasingadzivharire kana isusu vativafarire vane ndepfu taimudidaire Ashotwa nesungarutse ende musatinyautse tisiye tichengete ashotwa ngarutse ashotwa nesungarutse ende musatinyautse tisiye tichengete